Pandelungwa ngaitibvedawe zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteva mashure mangu tiuchireze tidzokorore zvakare kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika, tine zvakawanda zvinoitika mukurarama, tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzera matambudziko aisi kuuya kudare, pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ruoko mushonga yekurimisa. Chiri mazaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwani pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako, unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Toya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhuke bhongo enda anhuke tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevanhu. Muri kuisa kudispureya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera, vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anoutsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei? Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Munonyatsokunzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusoka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Ukana kutengerwa nezvikombe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndio mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Vese kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazaya namunhu. Unorega mwana ukura zvakanaka, oroora makore akwana, 18 years dzakwana, oroora mukadzi wako, haurambidzwa. Penya dzinotaura namangotoni. Taura nyaya iyo. Taurisa ere. Nyaya yangu na Elvis Kamina. Akakanganisa mwana wangu ari form 4.
ndobva akaita gore 1 amutizisa hapana kana bhadhara yekuno kana chii ndobva azomuita zvirafu zviri mwana abva yakumba paane gore ne2 years ne2 months haasati amboteera kana kuti ataurawo zvakamiyatsana zvakaita sei saka endaya kuno kuti ndinoti gore ne2 months mwana chakutofa saka unonyaya mbiri kai chukwira anzi uchiri kumuda here mukadzi wangu ndichiri chari ndezvaro wakapiwa chi hauna chaukapiwa kai hapana pane vana vangati but vana vachitendera mberi nekubereka for the meantime unofanira kupiwa 1500 wazvinzwa zvawakona kupiwa sanda kutaura zvakawanda because vana vachiri vadiki vachitendera mberi right ndikutarisa kuti ukarima foja kai kuti tisaendere mberi kana kuti ndisakutumire zvikoni indaona tiketero foja patuswa tiketa 2 dogs dzinoita unomboya ne 500 dollars kuti baba vate zvakavako vambokuguda tichifunga kuti tozoita sei sinzi musha uchiri kukura wazvinzwa uya nemari musi wa16 ndizvo vere ndizvo vere nyamutu okay wazvinzwa 16 oya musi wa16 right watongana naate zvakagara pabhenki autema utendere sumura ate zvatsvaka $10 tsvaka kuombera atsitsika tazodiwa nama next case nyamutuka tipetiwa wazvinzwa musi wa16 weyotore mari yako kwadare kwambodo kunouya kunoyatiri vapenyu pasina kuti apa zvinobva zvafamba